silent title judge. Yini takamere nyavamere peni yaunzwa naitai Abel. Nyaya ndeyekuti wakatora towel remwana wangu mudiki ari kuyamwa. Izvo zvandanga ndisina kunzwisisa kuti chinangwa chako chaiwei chei. Amiri mnodzokorera musoro wenyaya. Nyaya ndeyekuti wakatora tawero remwana wangu mudiki ari kuyamwa. Izvo zvandisina kunzwisisa kuti chinangwa chako chaive chei pamwana wangu mucheche. Iro rakaita mazuva riri kumba kwako kusvika razotorwa nemapurisa amambo makuru. Uya nemodza kuti vane dara kutaridza ndi Abel Tai kutaura kuna silent title judge. Sura inongwa nima semeseme mangule ndati nyaya yangu yamira ndakati ndiri ubasi aive maska ukamanya wamira sei usaganda mberi neuyu ndikati hapana ukama. ndakati ndiri kubasi ndakasvikirwa nehama yangu ndinoshanda pabasa pandinoshanda. Vakasvika vachida airtime ndovanyatsoutsanangudza dambudziko ravo. Ndinodawo airtime but ndine 50 cents wondiisirawo $8. Then wandiisira $8 ino 50 cents yacho ndinozonokutsvaga ndikati it's okay semunhu wandandagarawo ndichingozivawo nekungomuonawo tichigara mumaraini mumwe chete. Then ndavabatsira ndakatora 50 cents yena ndofunga ndakanogara yewiki. Ndagara yewiki then ndo pandachizona wabvunza bheki kuti mari yangu yayofa haisati yaita here. Zvikanzi haisati ndinokutsvagira. Ndikati it's okay. Then ndofunga ndakanoita rimwe day vandanowabvunza futi. Zvikanzi haisati yaita ndichakupa. Then ndakanopindawo mushopu muno wamavanga vari ndikuda kutotenga casket zvingere ndaida kuti ndimo. Then ndatenga casket vakanoti ndichipedza kutenga casket zvikanzi ndiri kuda airtime ndaita emergency but all 50 cents ondisira imwe airtime ye 50 cents. Ndikati aiwa inene murongo wangu akauya ada kutondichekera soo dai zvanga zvaibvira makwanisa mandipawo chini mambondipawo 50 cents iriyo ndikwanisa kubhalansisa netsi dzangu. Then zvadaro ndakanotora 50 cents iyeyo wanga wanditambidza. Ndatora 50 cents yawanga wanditambidza ndo pandaisa maunga ndo pandanodzokera kubasa kwangu. Then wakuenda kumba kumanheru kobva wanditaurira mashoko ekuti iwe mari yangu watora iyoyo chikwereti iwe watotora mari yangu. Handiti ndikati aiwa manga magara mune chikwereti ndikutoti zvakavherana nechikwereti chamatotora. Zvikanzi aiwa itori mari yangu iyoyo musatonjairire vanhu nimi kana ndichipenda kupa mari ngoita zvandataura zvese zvori kutsvaga izvo hazvina basa. Ndikati aiwa ndichida kubhalansawo netsi dzangu pandanyarara. Then vakanoenda the following day racho kwakavanga kuri zvekumaraundi 11 wakatongondisvikirawo ndiri pabasa ndichitoitawo basa rangu. Amai vangu wekumba vanga vatosvikawo vaturika tauro pane imwe hembe yangu yandinopfeka yekubasa yandinova ndoshandisa kubasa ikoko. Then watoturika tauro paya paya vakatongonobva kugedhi vachipopota ndoda kutokugadzirira saizi ndoda kutokuredusa ungandivhari 50 cents iwewe kana zvizvo zvounoitira vanhu
inini manje handiti izvozvo da kugadzira size ende da kuti uende kwese kwaunoda inini ndiripo. Ndikati no it's fine, ndakangozvigamuchira semaitiro avanga vangoita, vakangosvika pakutora tauro remwana vangu vangotorawo nenguo yangu yekubasa bava 10 vakadzokera vanhu vakatokashamadzika nazvo, but inino handina chandaikwanisa kuita because ndaitovawo ndiri mudiki, but purpose yangu ndakangoti munhu uyu haangambodaro, munhu mukuru chaizvo, anogona kunge ainewo chinangwa chaaita sechazviitira. Then bva vaenda ndofunga ndakanoda kutry kunegotiata nemurume wacho kuti aona ndo chiitiko chaitika, ndakavabatsira so ndakatokwanisa kuzvinzwisisa ndikatogara wewiki, but nhasi maitiro avatondiita atondikashamadza nekuda kwemari yangu yandatora. Then zvadaro vakangononditi iwewe chituma mukadzi wako wangonosvika woti zvonizvo ndatumwawo tauro remwana rematora, chinhu chinonetsa kugara nacho. Then wakangonotaura mashoko ekuti zvonizvo ndatorera iwewe, ukaramba wakamira panze papa ndikakubudira ndoda kurova. Mukadzi wangu akangonotenawo bheki baadzoka akangonoti zviroku inini ndazvitadza. Ndikati it's okay, regai ndiende since ndiri kuda hembe yangu yekubasa, ndichangonobvunzawo futi semabvunzirano, ndipewo hembe yangu ndikuda kushanda. Ndakagonoudzwa futi kunzi handina chandokwanisa kukupa, ndichazonokupa inini kana ndakuda. Ndikati it's fine, ndobva ndanyarara. Saka ndiyo nyaya yandinowanda weiona zvakazotorwa bhegi ere zvakazodzoka ere hasati zvadzoka? Zvino handisati ndazviona paizvi. Izvo zviri kutaura inini zvakaitika naitai handidi kunyepera ita nautai taiwirirana tiri vanhu vagara vaitamba majoksi tichingoenderana zvakadaro mukuwirirana kwedu. Inini murume wangu anotengesa kwemabhazuva, itai anopinda mueveryday, achitopinda achitotaura achitoti mechief yowe umwe musi anotosvika ndichitoda zvakutaura naye, unotonzwa kutonditi asi mimba yenyu yakandivenga, ndotomudza kuti ndakambochuma kuti ndine mimba here but handina kuzobatikana naye. Saka umwe musi itai akasvika mushoko, itai ndisiro airtime yechinyi yedola, ndobva ndamupa 50 cents, ndobva ndatarirwa nechi ne50 cents. Obvazvo nditi mai uyu 50 cents yangu iri kupi, ndikata 50 cents yako ndirikugadzisa, asi ndirifunga ako ndoramba ndichikanganwa kupi kumba, nokuti dzimwe dzenguva mwiri yangu inenge isinzwa zvakanaka, ndotoswera ndakavata pamba. Musi papasina madhays akawanda 2-3 days ndobva ndaita emergency, ndoti itaiwo sekuwirirana kwedu tinototamba tese, chero chandinodya chero muri wandinodya nemi anogona kutouya achitokutora ndichitomupa achitonobika kumba kwavo. Saka musi wandakamupa airtime wandakazoti itai ndisiro imwe airtime ye50 cents, zvikanzi mai chief maane chikwete changu chedola. Ndikati chikwete ndirichiziva kuti chikwete chako ndeche50 cents, but zvanhasi 50 cents umbondisiro airtime, imwe mari yako iri kupi, iri kumba. Itai akandiudza kuti network iri kunetsa, bva makuseni network iri kunetsa, ende kushuwa musosho network yaitoitoka kunetsa, zvikanzi ndokuisira chinyi, ndokuisirai manheru. Ndikati hapana chakashata, wongondisirako kuti ndikwanise kubata vanhu varudini varikuda kutaura neni, manheru hayana kuisa. Makuseni ndomuona ndoti itai zviriko here, kuti ndonyatsawo kuti ndisiro airtime, urume wangu usadini usadaro. Obva tonditi inga mune chikwereti, ndikati chikwereti ndakataura kuti ndiri kukupa, ndobva ndatonotora mari yake kumba, haana kuida kuitambira. Ndobva ndatoti pabasa pake papaine chitauro nechibhibhi chemwana, ndobva ndatotora chitauro nechibhibhi, achitoseka achitoita sei sekugara chekutamba kwataingoita mazuva ese. Ndakangobata zvinhu zvenyu pandaenda nazvo kumba kwangu, kwakuina maigurongo wamwe wariko. Tobva tatogara paye, tatogara patova ne 20 minutes hadzinokwana, mukadzi wacho obva auya. Ndauyawo kunotora zvinhu zvamatora, ndakatombomuti zvinhu zvandatora ndanetsana nemi here mai uyu, dai muridzi wacho masi yauya unodini anotora. Mukadzi wacho haana kubva pamba, bvaramba achitombopopota, bvaramba achimbopopota. Ndakatombovhara dhoo, vamwe meguru vangobva kuti mupei, ndobva ndamupa chitauro rake remwana, obva aenda napo. Itai wacho obva auya, ndobva ndamupa bhibhi rake, obva anditsuka, mba ndamupa bhibhi rake. Papatona vamwe meguru vanogara kuchiwesha, wakatodzoka umwe wacho vari kukasovesa, wakabva usununguka wari mumba. Ndotomupa bhibhi rake oenda. Pasina 30 minutes obva adzosa zvinhu zvake zviri, ndandatomupa. Otodzosa zvinhu zvakachikanda padhoo. Ndotuma mwana aneso swika onzi
iwewo mufanira chakukuwadza uchade kuti mvura nyaya dzisiri dzako ndo odzosa zvinhu zvepadho pabharandi vamwe bamuninongototora zvinhu zvebamukuru wozvidzosa itai zvinhu izvi obva zvitora kuti vazvidzosa kumba obva uye pabasa pane murume wangu zvikanzi imimi udzai vana venyu kuti vasapindwe nyaya dzisiri dzenyu siya ndipedzerane nemunhu andapedzerana wandatangirana nenyaya obva tasiya ndizati zvikanzi imimi mai imimi dosenda kuitire utsinye hwekuti muchazodini muchazochekwa ndototi okay ndotodzawo vamwe mai vakati asi nekutamba kwenyu kwamunoita angabva svika pakudaro here magara munowidha nokutamba majosenyu ndozvamatambiro enyu amunongoita pano pamashopusi apana asingavazivi zvokumogona kutorerana chii saka kubva ipapo itai anotora zvinhu zvake akangozviramwa indobva ndangoti kuti ndigarire zvinhu zviri panze handikwanisi kusiya zvinhu zviri panze zvichineva ndakangozvitora ndobva ndangozvipinzwa kuzoona ndakazongowana ubepa rakuya Mimi marapuwa chikwere che 50 cents. Mapuwa chikwere che 50 cents ndo kuzwa mazosangana naye ndo kutenga airtime ye 50 cents. Matenga airtime ya haina kuita. Ndo kubva maenda kumba kwenyu kwamati kwangu ine mari yanga iriko. Anditi makadi kusenzesa mari iyo yamanga iri kumba kuti mubva matenga muregera kuzobvunza ye 50 cents wariro yenyu yanga iri papi pa 50 cents yamakaramba muchibvunza paakasvika kumashopusi ndakati ndine emergency aiwa emergency ka haana kuzojusa mataura imimi mukati makatozvoenda kumba asina kujusa maenda kumba mukazodzoka mangwani ndomba makazobvunza 50 cents yenyu asi imi mati kumba kwangu patakaregera kumba ndaikangamwa 50 cents yake iri kumba iriko kumba handiti imi masvika kumba manheru makadii kuchizusa mokangana ne 50 cents iyi ipapo ndo pandisina kuzofunga asi aiwa kamusafunga sei iyo yanga iri emergency hamuna kudii mazoenda kumba kune mari imwe 50 cents iko munoziva kuti kune chikwereti mazodzoka sei mangwani emergency hairambi haiti 2 days ka 3 days mazodzoka sei muchindoshushira 50 cents iyoyo imi mami nechikwereti che 50 cents ndakangotomirira kuti itai chandisendera airtime sezvo inini aiwa haana kuse emergency mataura kuti mami ne emergency munoziva chinonzi emergency chiro chinoda kuitwa chiripo cho tachishona but makazondorara mukamuka mukazoswera kwakuzoenda muine 50 cents yaakakutorera ye emergency yai asi mimi mune 50 cents chikwereti chake ari muzoona vanhu kuti vanhu vanorana nadhora 50 cents tiripa pana silent pandisina nyazokuvhunzisa zvese izvi iwe ndowanga utori nemungawa wekupaitai ita question ndoziva kuti pawakatora tauro nechibhibhi sekutaura kwakaita kuti tinotamba munotamba ndikuona kuti munotamba zvakapfurikidza bcause munenge mutotaura nezvenhumbu chichinyi zvakadada nokuti kana murume wakanoziva asi pakuzotora bhibhi netauro yamadhamu nemukadzi wacho munotamba wasvika ipapo here ini nemukadzi wake hamutambi naye right iye mukadzi iwe sekutaura kwangu matambiro amunoita hauoni kuti uyu mukadzi anenge achitosaspekta kuti imi munodanana nekuti matambiro ako awatataura kuti taitamba zvekuti kana dumbu rangu iri anoribata iye ndiye anenge atuya kubasa kwedu ndo second phase yatangakwe matambiro acho wochizonotora chiro chemukadzi saka iye anodzi chii mukadzi achitofungidzira kuti munodanana nematambiro amunoita ozoona atorerwa chipfeko chake iye mukadzi anenge achiri nehure rake
ngei wakazoenda kuchipfeko chemwana. Ini ndakangona zvingoro zvinhu zvazvingori padhuze ndakatongozvibata iye achitongoseka akatodaira kutora kana kuti shamwari yako asi wakundobata zviro zvisiri zveshamwari yako. Uyu anotobata dumbu rako, uyu anotamba zvese matambiro enyu harati aziri anosvika pa changamire pane zvinhu zviri kutora zvinhu izvozvo hauna iwe ndotori nechikwereti urungozvitora for fun kana uda kutosotesa awo anotamba wese matambiro avo ndo atikauzwa munomu nekuti mukadzi wacho paakagumbukira itauro rake raakadii ndo rakonzeresa nyaya yese iyi. Itai yapinzwa pachikirimbini nacho kuti aiwa tauro rangu rakazotorwa sei nehure rako dzosera kana kuuya wazomangire pressure yamedhemi pressure yamedhemi matambire enyu sekuti anga akapfuuridza ende amutsa moto uyu mudzimai atorerwa chii tauro rake remwana. Mudzimai ane kodzero yekufungidzira kuti raiti pamwe auda kundipfudza nekuti arudana nemurume wangu. Tikamubvunza ari muno here mudzimai wako izvo? Timubvunze izvozvi kuti iwe mudzimai kama wakiitaine namai awa waiuona sei? Zvokuti waifunga kuti unosvika papi? Asi iwewe semunhu zvawaiona waifunga kuti zvinosvika papi? Handiti pamusoro pane nyaya wane murume asi munotamba nomwe murume mine murume ano muchibatana matumbu pakutamba kubatana muri mukadzi wemunhu kutamba muzikwa chikuku apo wasingatamide tobvunza pakatorwa tauro chii chawakafunga patauro rako? ndakatofonerwa ndakuno ndobvanasvika maindezwa kuti atauro mwana bvanzanangurana wacho ndibvatati ndikandomhanya kuti vataura mwana kuti chipfeko chemwana undi mwana mudiki ndobva ndasvika maiyo ndakatosvika vari mumba ndakataura ndatoti kune mwana vavo mama wako varimo here bvanza mukudei vandati ada kumbirochitaure mwana ramatura mwana mudiki ndobva wandipindura rafu vakandituka mai vamuora vakanditi ukutsvage panapa pasimba pako ukutsvage ndanetsana nemurume wako anaunetsana ndati nyange dai manetsana nemurume wangu mwana wangu haapindiri ipapo dai matora bibi chet kuti ritaurire mwana ndobva vakandiudza mashoko vandati zvakanaka chiregai ndiende bcause ndataura nemurume wacho akati endai maopiwa zvinhu izvozvozvo makataura nemurume wacho makapiwa here pamakaenda taura murume akataura zviri kuti endai ndopuwa angazi andinokuwa chinhu makandituka maimutezi ndikazundikava ngatati nabapipi nyaya yeruko yakutoda imi matorerwa kuti ndakutoudzwa ndandikaonetsana nemi ndanetsana nemurume wenyu tisi tinozivana kachindipea inditaure mwana wangu ndiende naro kuzi zvinozonetsa mangwana ndikafuma achirwara ndinofungei saka imimi maita mutaura kuti nanhasi taura chasati radzoka hatisati radzoka ko inga sailendi akutaura kuti iye pamakauya ndakakataura murume nyakazoenda ndikamupa chipipi chake zvinhu zvenyu mumanazvo vamadzosa mazotangana nemurume vamadzosera ndikashama zvinhu zvingatidzoserei hamuna mbozvibata mai yaunonyepa iro dare takutaurirai dare ranga riripo mafungidziro aiita mweyo ende mukadzi ndiazofundi kamambo panyaya iyi ya mukadzi mukuru wondotora tauro remwana zveroita mazuva ose aya
mwana wacho asati anaro pane nyaya iri kuti hatichakwanisi kuti ridzokere tauro iroro risati raongororwa kuti rakamira sei, raane nyaya tauro. Saka kupfurikidza kwawo matambiro acho haana kumira zvakanaka, haatenderwi. Murume wemunhu anondobata dumbu remunhu kunyange hanzi rine mwana here. Saka mukadzi wemunhu saka achangamira. Ndinoda kuti kune mukomana uyu changamire murume uyu ane mhosva pamberi penyu. Nekuda kwekuti zvaanoita hazvikodzeri kuti angatambe nemukadzi wemunhu achisvika pakunomubata dumbu rake ushamwari hwake iye mukadzi wake ainaye, uyo mukadzi uyu aine murume wake. Wosvikazve pakutamba kwavo unotorazve mbatya dzemwana asiri wake, mukadzi uyu aitora mbatya dzemwana asiri wake nekuda kweushamwari hwavo. Saka izvozvo zvega Changamire, chero murume wacho asina kumumhangarira uyu, asi ane mhosva yakatozvimirira pamberi penyu Changamire kuti anofanira kupuhwa mushamu mukomana wekuti asiye tsika yake yekutamba newakadzi wewana. Pamusoro Changamire, maoneka ndozvida ndeyekuti wairi wese wane mhosva. Mai hawane mhosva kuna mukadzi wababa kuti wakapfurikidza. Baba hawane mhosva kumurume wamai avo nekuti vanotamba chikudo chemakudo emugomo chaiwo. Saka wese wane mhosva, kana kuri kubatwa nemhosva ngawabatwa nemhosva wese. Ndomaonero tombobvunza yedu mubvunzo kuti imimi pamakatora tauro maimbofunga chii nezvekutora mbatya yemwana? Pakutotora tauro ndakatoti rege nditorewo chinhu chako ini umbowadziwa nechii ne50 cents yangu. Ndaitongofunga kuti kutongotora kutongoti ndabatirawo chinhu. But imimi ogorwadzirwa ne50 cents yake, imimi magara mami ne50 cents yake. haifanirwa kurwadziwa ndiani. Imi mune chikwereti ndeivumo. Ende chikwere chake adi chavharana pasina chikwereti. Amaiziya inyuda pasina chikwereti. Saka maizoda kuti munhu arwadzirwe nei muchitora tauro rake? Ndo mubvunzo wangu. Ende tauro ndechibhibhizi iti worth 50 cents. Uye muchitora muri dare here rinondotora zvinhu zvemunhu? Aiwa. Saka maizviitirei? Chinangwa chenyu chaa chiri chei? Ndakangototoro ndichingoti sezvo munhu ari yangu papa sisina kuteerera, asi ndakangoita kwakurwadziwa kuti munhu angaita. Mukurwadzirwa seiko imwi mami nechikwereti? Chikwereti icho mamusikachachizii here? Ndaichiziva. Saka maigozorwadzirwa seiko imwi muri makanga mine chikwereti achagara mazuva? Musati maroorwa kana kuti iwewe mukomana usati waroorwa makambodana naye kana kuzivana, maimboziwana here kari musati maita zvedzimba? Ungasiwazivi? Wakawaziva sei kuzosvika kutamba kubata dumbu? Ndingati pakutaura taingotaura mumashoko, kwete izvo zvese zviri kutaurwa izvo zvinhu zvinotoitika mushopu. Saka inini zvinhu zvaanotaura ukakokadza kutaura izvozvo ega ndozi wakakutaura extend yeushamwari hwenyu kuti nenini tinotoziyana
kusvika pakuti unobata dumbu rangu kuri kutamba. Haasi mashoko akareruka iya kaya chakamei hana vatitava atinokura kutamba Sambuvoni waita maya wamataurira waita ndatombonzwa ndakawapa ndodai vati murume wake ari muno here murume asi panewe ukama wari munomu handiti hamuna uri wega ende ngeyawe ari yega ngeyawe ari yega vataura zvokubatwa dumbu vataura nezvekudya chaizvo achikuti hapana chandinochimuriwo asingati muriwo uya kutoita sekunge ndiye murume wavo wokuti vanhu vanogona kutengerana ipo vachiti ndidindera ndorosira mukadzi wangu kanza munhu akutaura kuti handigoni kudya chinhu iye asi anotoziziya zvinotaura kuti nyaya chaiyo haisiri ye50 cents pane mari dzaasina kubhadhara kuna mai avo dzakange dzaakubatwa nekuti dzawandisa mari asi kuti chakazofumura nyaya iyi inhau yetauro rakazodii vanhu veshe vanohura wese circumstantial evidence apa dzinoratidza uviri vari vanhu vangadanana kozi kuona kwandinoita inini kashoma kuti munhurume ungonobata dungu romukadzi munomwa nedofu asina zviripo kashoma zvako angaramba but circumstances dzacho idzodzo ndo dzinonzi circumstantial evidence ndonidza to that closeness nozvekuti azofura pamberi ataura kuti kana muriwo wandinodya ndinotomusiyira hapana chamunoya tesana zvikachitodya ita yangu ndodyawo ndaida kungobvunzawo kuna mai avo kuti zvinhu zvavari kutaura zvaitika ushamwari handine muri mega mukadzi wangu anenge asipo handina pandaisataura ngatichitonge iyo yaye murume wacho haapo kuti azoisimudzira inenge yakuda murume wacho isusu takachipedzei iyeyo iyi nekuti hatingadzipedzi asi dare ratoona zvaangadzokama wanga uri chii tichiende kujajimenti ndini mai wake mukomana wekumururu zvine inini ndange ndiri kuti amheno kuti mwana wangu zvedi anga ari kuzviita here zvekubate dumbu remunhu kana kuti pamwe kana wakataura semashoko omunhu akangwa otsvage chekutsvaga nacho mhosva uye ndode kuudzwa kuti zvikana hwange huri hushamwari hwekuti pamwe iwo wanga wabvunzwe mari uya kuti ndakubate mari yangu chikonzero change chazoite kuti munhu uende pakondotore nhumbi yemwana wobva waenda nayo kumba kwako wondoite mazuva unayo kusvikira pari nhasi zvange zvichi zvehushamwari hwawo here aiwa matopedzaka ndo ushamwari watingoona kuti hwanga hwapfuuridza pakati pevanhu vairi awa ushamwari hwavo hwakanga hwakapfuuridza saka uyu mwana wenyu uyu anga aine mubhadharo waaifanira kupa usiri we50 cents iri kutaurwa pari patori nemubhadharo muhombe hwaakanga adii achifanira kuti abhadhare ndo zvatati dare razviona asi kuti isusu nhau yekuti nyaya iyoyo haipo pasamanisi redu tikati taidi taijekesa asi hatichaipedzesi kuitonga taakuchida kuti kupfuurira kwaazoita kundobata tauro remwana remuzukuru wenyu nanhasi achine tauro iroro I think chiremba azouya here yasi wabuda futi
wabuda futi angaenda ati chii ndatongomira pafeedback iyo ati chii chiremba enda kuna chiremba Matuma nokutaura yekuti aone kuti nekuti vanoda kuti vaone kuti pane chakakwadzwa here pamwana patauro kuti vanodii ndiyanaenda ndivanonadadatuma mhasha dzacho mayanadzire taida kuti waende kuna chiremba chinzwa kuti aripo here chiremba anzi aenda saatodi darini kana kuipostpone for another day. Next week Friday prematary handiti wodzoka woenda matauro osara pano oenda kuti andovhenekwe nachiremba kuti tione kuti hapana mangwani tisazodzoke tichiona kuti pane zvakadii zvakashanyangadzwa ipapo ndopatichazoenda tondopa judgment handiti saka mapurisa mopuwa matauro acho nezvakatorwa zvacho then mouya next week Friday mangosvika mobva maita kuti vaende kuna chiremba tobva tapedza nyaya yavo so that vanhu vese vasununguke nekuti paane fungidziro nekuti pamwe matauro aya akadii akandoshereketa okay ngatisimukei.